Ko wapindura message sei? Pindura message todanana. Izvo zvokuti todanana zvozvo ndozvandida kurovera. Bozi haungandi block sei? Ndozvasingadi manje. Bozi iko zvinonozati nyaya. Ngoda kutambira zvo. Uchiri kumafanisa nditi. Hausati iwe manje ndakutokurova manje. Uchindoverei? Iwe izvo zvaku kundibloka inini manje. Aswada sinza bloka todanana. Wakwanere. Iwe. Ndoda tokurovera nyaya iyo. Gede chari hausi kuvhura. Ma message nongoverenga hausi kana kupindura kana ungopena zvako tosiya. Ungowandijisira. Eh? No one just said. Uri serious wakutaura izvo? Manje nyaya ndiyo yandoda kutokuzambirira manje wasika. Naro dzako idzodzo. Iwe taura zvakanaka chii chikuitika? Usati ndisimbeveve kani. Taura. Ndakuisa champasi ndiudze zvakanaka chii chikuitika? Indira mukomana wangu adandiroora kani. One mukomana wako akuda kuroora. Saka inondinyepera. Aya ndisiku. Chiche, ndozanda kuroera mukomana wako yeye. Uyu ndomukwadza. Ndokwadza. Namwari kudai so. Ndozva ndombonzwa tsitsi soka. Ndokusundidzira madhaka. Mukomana wangu adandiroora. Mukomana wako ndizoenda kumovera.